Hi guys, don't scale. Baby, ita. Azite kuti titire munomu, muri kuvava munomu. Cha chingobvisa burugwa tiite. Azite munomu amuite umu, amuite umu. Amina akundiwa kapreswa, ina ndopreswa. Andi. Kusaka ndozoitira kupi? Amina, chingita kuti yako. Uyamuona apa ndadimaya na Vanessa. Vane 6 or 7 months vachidanana ina nyatsozi. But I think vano danana zvisingaiti. Uyindi baby ishamwari yangu futi. Ini zvema baby ndotozvidawo. But ingori nyaya yekuti handina mari zvangu. Asi uyindi musikana wangu anonzi Vanessa. Ndunyeba. Musikana wa baby. Kumfana ari kukuwandira ndiani ko? Ndangosanga naye abanda nema madirakarume ndiri. Wadiwe chikomana? Baby, usati tsone. Vanongoiwa ne same story. Vachitaura nezve musikana wavo. Chimandisira rambo. Kumunitsa nechi. Mbana kubata munhu. Ndikuda mari. Mbana kubata munhu. Mbana kwandikumbira asi ndikuda mari. Mbana kubata munhu. Ina mujesi. Wapa kumusa kurude vaonedzwa nani panapa iwe. Anti ushi. Iya. Wano! Vakasata mukoma nai. Mbana mwanezeita ka.